World class. Yeah, simmer. Clatoh Fyah, Clatoh Fyah. Pick up Nyasha. Yeah. Mazono paketo takuita zvechidodo zvineta westi kavhura mkozodo weparubu pakuita semakudo tasiya malebo takuita zvemakondo tavhara mashopu takuita zvemabhero anasisi worarama nemagwaro mabasa hakuna takuita zvezvigero hapachina shepi kunge tikubvisina muvharo kubhuti pamushikashika amasiti hatanyenge mabhebhi takutenga maswiti izvi zvabuda pachena unge suda remufesi wangu anokocha mancity makule kumushando wakarima fodya wakanganwa rutsani mari yacho wodya landrod vakudyiwa nemaloja tinobvisa offering pasta vadhoja waikotiri musodom ofisa ndiudzi makaisepsandom hatichina protection condom ndiudze.com geto razara frucom waikotiri musodom ofisa ndiudzi makaisepsandom hatichina protection condom ndiudze.com geto razara frucom aiwa musantsoma musandiwengere dhora rishoma ziso rako randimakandadhoma zvamunenge tatotuma chidhoma kwandakatama kuti mukuda dhora isu tajaira kukwira ma50 okay chindinyorera risiti toenda asi mangwana rinoshanda futi waikotiri musodom ofisa ndiudzi makaisepsandom hatichina protection condom ndiudze.com geto razara frucom waikotiri musodom ofisa ndiudzi makaisepsandom hatichina protection condom ndiudze.com geto razara frucom mazono pageto takuita zvechidodo zvineta westi kavhura mkozodo weparubu pakuita semakudo tasiya malebo takuita zvemakondo tavhara mashopu takuita zvemabhero anasisi worarama nemagwaro mabasa hakuna takuita zvezvigero hapachina shepi kunge tikubvisina muvharo kubhuti pamushikashika amasiti hatanyenge mabhebhi takutenga maswiti izvi zvabuda pachena unge suda remufesi wangu anokocha mancity makule kumushando wakarima fodya wakanganwa rutsani mari yacho wodya landrod vakudyiwa nemaloja tinobvisa offering pasta vadhoja waikotiri musodom ofisa ndiudzi makaisepsandom hatichina protection condom ndiudze.com geto razara frucom waikotiri musodom ofisa ndiudzi makaisepsandom hatichina protection condom ndiudze.com geto razara frucom World class.